Ndimakataura zvaMosesi. Mosesi wakanzi akomplaina akati ndinokakama, ndine chidima, ndiko ndinotaura zvinhu zvakanaka muIjipita, munonorukanga robwa, munondirovesa. Jehovha akati Aroni uchadini? Nemhaka yakasarudza Aroni. Munoti paIjipita pakanga pasina here vaFarao vakanga vakachenjera? Wakasarudza mukoma wake chaiye. Vaizika, vaizivana mararamiro avakaita nemaweaknesses ano mumwe, zvisingaiti kuti mukoma unozochera munun'una. Rugare. Amen. Tinenge tinawo madzikoma nevanun'una vari paZioni. Alright. Peter chero musi wakadanwa, waiva nomunun'una wake. Akanzi naJesu nditeverei. Waiva munun'una wake chaiye wababa vake. Chero vana Jacob. Right? Tinenge tiri pano paevhangeri yaMwari ndisingaonani naTrust. Asi takatobva kuZimbabwe ndichiuya kuno kuJoni kuzoona imi, asi nomukoma musingadini, musingawanani. Asi achiti ndinotenda, ini si ndinotenda. Ezvo mumwe mangu ini ndakamboverenga zvakatwa. Paya vatenda vatendera kuti ngatengese munda nokuti nhamo yakawanda vanhu. Tigovane. Mumwe murume unonzi Ananias, nokuti kutenda vasi varwera hakugoni kuonekwa pasina action yamatozoita. Vakatendera kutengesa munda pavhesi 5, chapter 5. Pai iye nomukadzi wake vatengesa munda wavo ukatemba, vakabva voti ngatikamureni mari. Vakakamura ikasara kumba. Vakasvika pana Peter. Peter akabva oti naiwe Ananias, ko ndo mutengo wemunda here? Uye wazviitireiko izvi zvawaita kuti utsinge kurevera mweya mutsvene waMwari nhema? Nemhaka yekuti watengesa munda ukakamura imwe mari kumba iwe, asi munda usati watengwa kana kuti watengwa, munda wangu wawako, mari wangu wayani yako. Zvinoreva kuti nyangwe akanga ambotenga shoko rakanga ramutendera kuti hatirwi tinazvo, asi kusaitenda kunozouya pasure. Mambotenda varwere kuuya pano pasiwe, asi munozokonewa kurega zvinhu zvamadzidza kana kuti zvinhu zvamaifanira kuti murege, motanga ku nokuti manyanga munenge mune mwana mune madzikoma pasiwe. Tinongotarisa kunofanira kungowirira notarisa nokuti vanongoona vanenge vachituka. Handii zviri manje. Iwe noti mani unofanira kuita, iwe noti mani unofanira kuita, ndo zvinoda Jesu. Kana Freeman asingatendi, vanhu vokona vachihwanana naye. Munohwanana naye seko iye asingatendi? Munosungwa zvisina kufanira majoko, nokuti kana zvikanzi musasunga zvisina kufanira majoko avabonesi, hazvireva kuti hatifana kutombohwanana nemahidheni. Aa, aa, ina hatinowadzidzisa tinenge tinofana kuhwanana navo tichisvika nedzimwe nyaya, nokuti vamwe ini ndakavamudhara pangu paroi, ndakamudhara navaChirove, vamwe munovaziva. Kana zvikanzi kune humwe pavaChirove, ndingakona kuinda here naye vachangu? Ndinofanira kuinda kuhumwe yavaChirove. Asi kana zvikanzi vanoda kubikwa doro pavaChirove apa, saka vanoda kuti tipewo mhera, ini ndinofanira kuti a izvi hatichadini, kwete kuti nditi pamba pavaChirove handidari napo nokuti havana mati. Unoti kana taireva mhombo dzidzi dzenyika ini, ndakanotodzwa panyika kai, nokuti panyika pakazara mhombo tinobvira dzinenge dziri muke mukereke. Number 5. 2. Verse number 5. Number 5. Pana vaRoma. Yes. Musoro shoko. Arove number 5. Ah, toenda pa number 5. Ndizvo. Asi nomukukutu bwako. Nomukukutu bwako. Kutendebuka. Nomukukutu bwako haikona bweshamwari yako, haikona bwa baba vako, haikona bwa bishop wako, haikona bwa sabhuku wako. Munotaura sabhuku zavo kuti muno imamwe hationa imamwe onani masabhuku. Sabhuku akuzivana vakakuzvina sabhuku wavo kuuya kumutambo. Haikona vacheche vasauti chechi. Vamwe vazvigwegwe varipo havana havana kuita contribution, wakatokwidzwa navasauti. Asi pazonza pedzisai rava yose. Ndotopovanavazve pa number 5 paya. Asi nomukukutu bwako. Nemhaka yekukuti gomwoyo womunhu mani. Nomwoyo usingadi kutendeuka. Nemwoyo usingadi kutendeuka. Unozviunganidzira kutsamwa. Munhu unozviunganidzira kutsamwa kuchazoratidza nezuva rekutsamwa. Nokurazvo kutonga kwakarurama kwaMwari. Basi. Chinoita kuti panzi kana pakataurwa zvokuti rashai mubobobo, imarwere mune tichiziva kuti asi mubobobo ndinawo, nokuti mubobobo chinhu chinonetsa nokuti, asi mwene wawo wanyamba unenge achiziva daiziva kuti asi ndinawo nemhaka yekuti gwemwoyo yenyu nomwoyo. Rugare. Munhu unoziva kuti asi ndinenge nemhana yangu ndinoziva kuti ndinayo. Pakunadzo kutoita mbana dzakatowanda kudarika mukadzi wako. Unotoziva mafoni namba ari 4. Toziva nekombiyuta. Rugare. Amen. Ndinenge ndichiti kubonga kutendeka. Munhu nemhaka yekuti bhemwe kusala pega pombo. Unongoti nemakari pamwe pake haadi kurega upombo wamuda vanhu. Unonyarara kana achibuda pana haatani kusvika kumba. Unotanga kuenda kui kumvana kana kuti ahuye kuno kwakatonaka kuno kujoni kune hama dzedu idzi. Hama dzedu zhinji dzine madzimai ari kumba ike zvine nguva yekurima ini. Rugare. Unosara unoenda kuva mune makaziya nemvana. Hafu mukadzi hafu kumvana yake iri kuno. Anokuudza kuti amaziasvika. Wotora iwewe ndosai wotorera mukadzi uri kumurume wokadzi wako nemawedu akati pandakauya akazodhiwa zvinhu zvose pose pose paanenge mushaika ozouya kuita munhu unotonenge achari right. Unokuti bhemwoyo wako simba unokuita kuti unourasa nemahachi iwe chiweza wakasi mahachi atiri kutaura kauti mahachi asiri chandikuita asi zvaparadza panoda zvinhu handiti mwoyo wangu wako uri mukukutu ndoda kuti ndipedzerane newe pandikamba ndoenda ikokuvenga usina nokuti vazhinji tinoengana pano pazioni pano sekupapashoni kunei tiri kuvenga ndisina nokusarwakamutadzira hakona kunyika pano ngoteuka nemutadzira nemakakuti bhinenge ndinabvanyika mashaya ndinoona ndinoekwa kuti asi mashaya haina kana kutega kuti nekuti haadi kutendeuka pazvakaipa zvani saka tinoramba tiri muzvivi nokuti mwoyo yedu yakakuchana asi panzi izvozvo izvozvo tinozvionazira kunodii mutongo. Rugare.